kuti gafa igafa ripenyu kana rakafa obo mira ndimbova sasa ndiri gafa kusvika ndafa. Hello guys. Chandaya nacho nhasi ka hatisati chakubvira asi chogona kuzobvira pamberi apa. Chogona kuzobvira pamberi apa. Sasa ndapinda munyaya yangu guys ka ndoti kana wanga usati wasubscribe to this channel hapana chekumirira, subscribe, click your notification bell kitira pandongo pega pandongo uploada latest video hamudarikirwi. Nyaya ndauya nayo panapa guys ka inenge inofadza kune wose mafans. Aiwa, ndisati ndakuudzai zviri kuitika ka guys. Regai ndisati ndataura nyaya yangu, regai ndikuudzai zviri kuitika. Ndati ndichifamba mastreet ndobva ndaendawo kuhood kugeto kuNash TV. Ndobva ndaonawo nyaya yawo yawakaposta paInstagram vachitiwo hanzi so the biggest medical aid company in Zimbabwe liked the love we showed the good that vakati nhai Nash Nation tokuitirai zvipi mufare. Zvikanzi neNash Nation isu takachenjeraka. We read your comments toziva zvamoda. Tikati manonoka mataura. We want this artist who has been giving Zimbabwe hit after hit since Gora ragocha nembe anoti dhure. Zvikanzi kukai haiwawo zvishoma izvo. We can do that plus more. Tafara wena muchinda uyu haasati ambotitsika pano padare renyu. Tabva tamuudza muchindarume uyu akati if my people want me to perform, who am I to say no? Ladies and gentlemen, kana mamuziva mudanei adairi. Kambani yatipa murume uyu futi take them ifadze mutengi. Saka vaenda kuda uchidi ndo Nash TV yadi yaitaura izvi. Ndauda uchiratidza emacomments evanhu manje. Zvikanzi kumacomments uku Winky D haingori Winky D yoga yoga. Sokuziva kwenyu mese guys munoziva kuti Winky haasati amboshedzwa kuNash TV ndoperform. Ende Winky ndi big artist. Saka handimaona screenshot randaisa munyatsokudi mupoze munyatsokuverenga because inangu handanyatsokudi kunyatsokuverenga sezvazviri. Munyatsozviverengera mega guys munyatsonzwisisa. Saka ndoti kwese kune mafans vese mafans awingi get ready. Achisati acho chaanaunzwa unzi musi wakati but Nash atodi mogara makagadzira. Saka ndazoti ndichifamba futi ndobva ndadhuma nepiki rawingi nevigilance band team ndoramuri kuona here randaisapo iro. Saka kune zviri kuitika. Saka all the fans Winky D get ready. Gadzirirai gafa riri kuuya. Gafa rinogona kuuya guys. Mungogadzira. Data risati rapuwa enda zvisati zvaziviswa kuvanhu. Ati zvingori pachena ndonga mazvionera mega nescreenshot iro. Ndochandangoya nacho guys kuti mugare makagadzirira kuti gafa igafa riri kuya nebomba. Saka thank you guys. Ndochandangoya nacho chiti kana wanga usati wasubscribe to this channel hapana chekumirira. Subscribe, click your notification bell. Pega pandino uploada latest video hamudarikirwi. Blessed. Like a Hellcat.